baba bandebvuka unaeka zvikiitika kuno kujosa izvi apasiri patokona kubuda napo apa baba boza takufana ngoto mazulu tobadabawo mashops aya boza baba toramba takavimbika reniko tichifane nzara kudai so tichionda iwe apa uri kusaza fei apa wangu kozi ndongo yacho yekugadzira history baba nekuti takasadai soka tinofane nzara apa takutongozvitawo semazulu apa wangu takapinda takanobira vanhu wangu takaitawo zvine musoro wangu nekuti wangu una kunyika kwatiri kuno kure wangu kuti tiende kumboko kumba kudiwa chikafu titumirewo 1 or 2 machine takaita zvokutamba katodzokera tisina kana chunhu baba dzokera tisina kana chouvira watogona ngatite plan iroro baba handimukuona manje naye baba Mandebvu so ngatite izvozvo baba tutanga nechishopu chekudya chache twabira fudhu yese momu baba then tozoenda kumashopu edoro aya toba doro rese ipapo baba tichigena experience ka yekuti tizonyatsoba mabig deals aya tobva tazoenda noba kubhengi baba zvedu zvinenge zvaita ka ipapo hausi kureva nhema baba saka takamirire chiko izvo takutononoka kaizvo hande kuchishopu chiya chechikafu che Baba Mandebvu. Check out money, ey. Check out money, ey. Look for money, ey. munhu wese pasa anoziva kuti hana mapepa muno mungabuda achimhanya faster tangoti titaure neshona yese yamunonzwa imimi posi takautaura nezulu hapana chamunonzwa iwe musikana unza chikafu chese chiri munomu nezvinomwiwa tipai fudhu yese munomu eme tipai fudhu yese nezvinomwika panapo especially black label rikutonhora hatisuda kutambisirwa nguva yedu panapo mani tiita kutodya wangu mfana Mandebvu namfana Jirafu makuda kubira sekuru venyu manje mushinyepera kuti muri mazolo afana nhasi manje yamaitai afana ndokunonzi kutsenga simbi nemazino afana angu zvinochikoka zvimazino zvenyu zvekenya zveela izvo mirai mwana afana ndoda kukuitai nhasi wana yangamene soke chitipai fudhu yese iri munomhora ichi tikuregererei iwe soke tokuta rafu yo hatina kukama newe wangu titori nenzara wangu shumba dzangu buda shumba dzangu bude muya kuzotsenga nyama yemahara zvimabhifi nemanyama izvi uye mutsenge vafanhava eat them sori izvenyu sokewo maiwe dedikoti agenere yoweyo mai soke unorema zvako Baba Mandebvu achikoro, Baba Mandebvu abirwa, Baba Mandebvu achikoro, Baba Mandebvu abirwa. Ndakabirwa kutsenga, ndakachema mawe, ndakabirwa.